11 September akudyiwe rinopisa right. Ladies and gentlemen, tadzoka manje. Panapa nhasi zvinhu zvandauya nazvo panapa kuti ndionesane nemi. Zviringoda munhu ane zvinoita zvichidhonza mubijana so that tinokwanisa kufambirana pa same level. But wakana uri munhu wokuti pfungwa dzako dzinongoda kungoningirikina kungoti zvowanza kubva fungo zero pamwe pari kuatakwa vanhu. I think this video is not for you. Panapa tinoda kumboonesana chokwadi, reality, pasina kuti toda kuita sei without fear or favor kuti tinyatsotaura nyaya sezvairi. Nyaya ndanayo panapa yakamira yakadai so. Like this video tichipinda mushoko. Iri kunzi vahwende vaenda kupomona. Pane kunzi kupomona kuri kuitwa pane certain project zuri kuitwa papomona. Kune vanoziva Zimbabwe uchienda ku Semroto wabuda kunana Borodale, wabuda after Borodale wakuenda kunana Heathcliff somewhere there. No direction yacho kune pomona ikoko. So kune something zviri kuitwa ikoko. Saka diri racho riri kuitwa ikoko rakambobuda richipopoterwa naCharlton Hwende panapa achiti the Pomona stinking deal must be stopped. Complaining here on Twitter without taking action is not going to stop these thieves from stealing from us. All companies currently paying the $50 per load must stop, and we must visit Pomona dump site as citizens to chase away the looters. It's like I told Kuruzira vanhu kuti ngatitoenda ikoko tinomhanyisa vanhu vese vari papa. This tweet yakapost akaitaura zvinhu zvakataura musi wa 26 May mugore ra 2022 kuma 3 o'clock ndo akataura nyaya iyoyo. 3 o'clock exactly dzepa watch ndo akataura nyaya iyoyo achitaura kuti zvoni kuri kutoitwa umbavha saka ngatitoenda ikoko senyika. Ikona kungotaura pa social media muchiti ngotaura zvepomona izvi because vanhu vari kutitibira senyika ngatisavasekereri. Ndo nyaya yanga yakabuda achitaura. It was in 2022. The reason why tichiwa nenyaya dzakadai kuti tifumure zvinhu zvese izvi is because imimi vanhu sevanhu munozosara muri pama 1 mega munhu achinja. Atide vanhu vanoita maungerwa hivi vanochinja magopost. It's very bad. Now tiri kuzoona iye Hwende aenda ikoko manje akutaura zvake mashoko ake abuditsa ari kusimbisa Pomona iye. Aiwa hapana pa 5 years panenge patorowa zvese zvikuitika tikuona development everything. Aiwa zvese zviri kuitika but kumashuro makanyatsoona zvakataura. Nasa ubuda kungochinja magopost apana kana makore from 2022 paakataura izvozvo muri muna May handiti tichidzoka patiri iko zvinezvi tingangoti pane gore nehafu iko zvinezvi 2024 ngatikoti gore ne something almost 2 years. Ngatingoisa pa 2 years toti pane 2 years iko zvinezvi ataura zvinhu izvozvo 2 years chete 2 macalendar January December 24 months paitika zvinhu izvozvo ndopa kutobudiswa nyaya nhasi ato everywhere zvangotaurwa sources dzakasiyana siyana muZANU-PF mumasecos vese kungotaurwa kuti today Parliament's Public Account Committee visited Pomona Waste Management site. The chairman Hwende spoke to the media and said that from what they saw, Pomona is on course to meet all its 5-year deliverables. Apedza zvake mukomana peta chirawo. But macitizens eZimbabwe kozvino mupfungwa idzo dzekutoti izvozvo kutoti kuJiopomona kwakaitika chakachakata handi ikoko tinodusvika tinodzinga vanhu ndokuri kubiwa dzimwe mari dzenyika. Ana kuzombodzoka kaapologize kuti inini macitizens zvandakakuudzai paipai ndakazodai so kutenkuda handisi kuti zvangowapiwa mari handisi handakuona uchipiwa mari but titotaura kuti machinjiro acho ndeye U10 chacho kana even pamene muchiopposa pacho politics dzacho makutanga zvimabhuku zvekunyora imi muchitamba nemoyo wevanhu mukudhila nemaemotions evanhu muri kunyatsoudza vanhu kuti apa pakati pari kubiwa mangwana uzongomuka iwewo zvinhu zvako zveupenyu hwako zvaita wakuchinja magopost. Uda kuti vanhu vanyatsoita sei mupfungwa dzavo chezvero. Wambotaura kuti kuri kupa mota dzese dziri kutaurwa $50 machinji handitoadzinga mari iyoyo iri kubiwa vari kuba mari yenyika zvema $50 zvatodarika zvichatotaura
aiwa takasvika papa mwentumarararara but izvi pakaklinwa saka kutakurwa kwataona makutsvairwa marara that's development zvabva zvaita kuti kubva wanyarara nyaya yese ngoti patsvairwa marara that's development yaona chete ipapo kuti patsvairwa marara. Guys, zvimwe zvacho zvinoti vanhu havachitire serious kwete kuda kuti tira to politics tumweni tokato vanenge vakaita kunyora mubhuku iko zvinezvi vanhu vese macitizens eZimbabwe vachisara vachita sei. In other ways ari kutonyatso to prove that ZANU-PF is doing very good, is doing amazing. Zvaangobuda achitaura because of ivo vakapuhwa mari ma 50,000 malone 50 something thousand or 40 something zvichingodaro malone aipuhwa ekuparliament. Zvisobva nyatsoifila mara nyatsoiverenga zvochiti mana cash yese avatochinja magopost zvese zvamuchataura zvatoo zvemusoro wenyu zvatoo zvekwenyu zvachatomborini basa nazvo. Tisingataura zvedimwe mari kunze yabuda iyi kune imwe mari kunze yabuda nezuro hatisi kuitaura nyaya yacho mari chinzi yakapuhwa iwo political parties waya mari yevari kunze vakapuhwa hatisi kuda kutaura nezvayo steering nhasi but I think this one nezvizhinji zvekuti tikwanise kunge tichitaura nezvayo because isusu hatidi vanhu vekuti vanouya panapa vachi influencer vanhu zvinhu kuti hauzokwanisi kuramba wakamira nevanhu vacho panguva refu because vona vanhu vese vakainfluenza vakatotamba nepfungwa dzevanhu what momwe munhu ari kutotry kuti ugari prepare zvizvi because pane zvimwe zvinhu zvokuti ukaudza munhu uri politician anotanga kutrena vamwe vanotrena judo vachitrena vobva kuti tinoda kutenda tinorwana mangwana omuka kuti wakutodya nevanhu vacho pachatwa sei machi what's next. Hapana mbonzi uri mutengezi but toda kunyatsoonesa because zvimwe zvacho munozomhanyira kungoti aiwa muri kungoti ataka but musinganyatsonzwisisa andiri kuzona now ndiri kuonawo macitizens akawanda eZimbabwe vari kucomplaina the same issue iyoyo. So what do we expect from sellouts singing for their supper kwakuimbira chikafu kako ndonyaya iripo akutonzi masellouts nevanhu these are the same people kuti vanenge vakakuvhotera vari kusema mapositions amuri vakutokuti masellouts. I don't know what kind of politics dzimwe dzamunozomboitawo vakomana vemuZimbabwe mwari kuti what else can you say kana wave kutaura muchibva mudanga rimwe omanaka zvato zvemudanga rimwe chete mwari kuti when they now support Pomona shameless individual in the Harare municipality omanaka genuine opposition leaders are never given media coverage by for any purpose. Media coverage is only given to those who are good at selling out. Exactly. Hakuna munhu we-opposition unoona achipuwa media yobva yabudiswa nyaya yacho zvakanaka. Do you still remember Chamisa pakalauncha Citizen Coalition for Change first rally yake akaita ku Highfields iyaya? Do you still remember that rally iyaya yaakanoita iyaya kumaharare ground something iyaya? Kana makanyatsoona pakauya ZBC ichitorawo zvinhu zvaitaurika ipapo handiti but makazoona mabuditsirwo aita nyaya Chamisa zoda nyaya yakanoti achinotorwa achitaura ndobva vanyatsogara pasi vavatanga kusanganisa nepropaganda akazodai mamunzwa kadai so vachitora kuti mapiece vachigadzira nyaya ichibiko so ndo mashandira vanotoita kana vatoya because ivo vanhu vacho pachavo vanoshanda vachitoziva kuti this opposition chinchi tikutoshanda navo but tichitovarwisa ipapo toda kuvaprove wrong. Hapana kunzi anongobudisa idea yake yataura yongotorwa zviri straight yobva yangoiswa pascreen. Hakusi kuSouth Africa ka hakusi kuAmerica ka muZimbabwe but obvonzi iwoyo chako wende opposition leader imi opposition leader munhu wefanika MP anotozikana ndani hasha todarika kana president wacho is reasonable here and there unomboona vanhu ma leaders ma top leaders wacho like anachamisa vanobva pamwe pacho here and there vaimbobudiswa kana pachitwa mamwe ma programs wo here and there but mashoma zviri limited just in case kungotowa vanhu vaite se vazotaura kuti ayo but anopuhwa ni mukana kwete kuti MP wo ubvonzi MP nje wangonziwo zvako guys atisi madzunga erwa muZimbabwe zvimwe zvacho zvinozonyanya mwari kuti these antics will not work. Spokes you can loot and loot beyond vomiting. Mwari kuti it is encouraging to observe that opposition leadership is beginning to recognize the positive contribution made by our government. Acknowledgement is due to the Second Republic for its effort. Mumwe uyo ndi MP asitotara zita rake muna comment this comment aritotaura kuti akuona nyero vatovese mudanga same WhatsApp same so iri kutaura kuti ndiyani zvakazoro
same WhatsApp group so apana zvimwe zvinhu imimi zvese zvamuchiri kutaura imimi munenge makutonzi vanopenga usavatevera avanoda kungoignore avazire asiva basa reya ndichikomboko zvatopera and these guys vakatozvipira kuti even chaya kunext ngirikini inini ndinenge ndatourwisa muchaona drama richaitika pakuda kunzi pataurwa zveelection ra2028 ndopa muchaona kuti these guys vanotori serious nezvinhu zvavo vatokuudza kuti big action I think it's waste of money and resources. Let's continue guys, let's continue. I think after 7 years tozotanga ngatibowedzera zvimwe 5 years mbijana those vanenge vakamiriremo ende kuti vataura vakasumudza mapoints owayo it's go bora because even ma MPs vacho vanenge vari ku ruling parties and PF vanotozvifarira nyaya iyoyo hakuna MP kanofarira ngatidzokere ku election anomunoziva why zvidaro because anoziva kuti kune vamwe vanhu vari kunze same party iyoyo vanenge vachitoda kutopinda pa same position iyoyo kuvoterwa kubva ku party kwete kuti satombopinda ku election kuna vanotanga kuvoterwa kubva ku political party first saka izvozvo ndo zvanenge achitogara avoid saka akatonzwa kwatotanga kubuda nyaya idzodzo vanotanga kungobuda kuti ngati izvozvo zvataurwa ndizvozvo muchatoona vachakukosta ivo kumadeva baba muona pari kubuda kuti wende imbavha huri kana akatibira mari nekakambani kake kainzi Twisted mubvunzei akatoti block pa Twitter tamubvunza I'm not here kuti nditaure zva business but ndingo inini because of nyaya iyi inenge yandibata saka takungotaura zvese zviri kutaurwa nevanhu ndo zvinenge zvitongori it's just the same it's just that these days because of technology avzasiyana nekudhara kuti taikona kufamba muma streets muma location tinobvunza vanhu muri kuti chine nyaya iyi but these days vanhu vanongobuda vachitaura zvinhu zvari kutoda on social media saka isusu hapana kuti titongochuza tobva tangotongotora chiro nyaya dzacho idzodzo it's just the same zvinhu zvangosiyana chete because of technology but vamwe muchazochijaira in time chiskiri chacho iko zvine zvinyaya kuti zvinenge zvinowanikwa naatanga zviuziva umwe ari kuti Wende is a member of ZANU-PF he can't help but toe the party lines as a member of ZANU-PF you aren't actually fooling anyone zvatoshata mwari kuti these idiots from Triple C are now used to sanitize ZANU-PF's corruption activities and what disgusts me is their arrogance in acting as if they are doing the right thing yet they will be singing for a paycheck. Yes, about yes. Yato game. Everyone is aware of that. Ndo same vanhu ivava wofungidzira kuti ma MP vava vachizozvinzwa vachatoda kudzokera kuti tiende tinovhota abro nyembe ndokukutaurirai and these people muchatoona kuti ma problems achakonzereswa nevanhu vava achatonetsa and dai panga patori neimwe access kana chance zvezvo kunzi munhu anorekolewa zvezvo what I believe zvangu inini paifanira kutonzi munhu anofanira kutongoti atione kuti arikutadza basa anofanira kana kungorekolewa nevanhu jaiva vakamuvhotera I think that way zvokwasa kushanda that's what I believe MP wese abhaiza anofanira kungorekolewa nevanhu chacho musociety kuti kana kuti after 2 years kana kuti after gore something tomonzi toda tombogadha tombonzwa zvichemo kana kuti every year chacho because 2 years dzakawandisa it's too much because mamwe vacho havasi serious for basa chacho uchifunga kuti uchiitwa zvakadai so zvungagara uchinzwa kuti ugara mushe what about chest what my chest pakashata ngori kuti dzamba vibes ngori kuti it seems this project is now finally getting bipartisan support was a huge skeptic especially with that Dodge character wire at the helm but maybe time your east humble vanataura zvakawanda but inini zvangu mamwe acho I didn't come here to attack Wende actually ndangoti ndingoyo panapa nditese ndionesane nezvimwe zvekutaura so mamwe macomments evamwe vari kutuka ndatribe maselect ndisikuzokwanisa kuti ndinyanye mataura panapa because ndinyanyiso kukurudzira violence kuti vanhu vazotukana but tinongochoose facts over violence so that vanhu voitase vozongoningira but it doesn't mean kuti mucomment section mangu imi mangwanise kuzotuka vamwe aiwa kana muchikwanisa komenda uchindiudzawo zvauri kufunga pamusoro penyaya iyoyi yekwaWende kana uchingowasvika panapa first time yako panonzi paKulian TV gara wasubscribe so that ndoramba ndichidzoka nedzimwe nyaya
haujambirwe nenyaya dzangu.